Asi mazimba kuchandoko chii naye? Kettina ane vhidhiyo raburitsiwa rakazara mumastreets achirara naMandla. Iye ataura akati kefilwe arara naMandla pamberi pemwana. Akakangamwa kutaura kuti vakanga vaenda kubirthday naNosta naCookie naDiana vachitamba vari kumba ikoko. Ndokubva iye atorwawo vhidhiyo. Aifunga kuti ndiye ega ane mavhi 11 ekuburitsa kuti kefilwe aita zvinhu zvisina maturo, asi iye ndiye aita zvakadaro. Vhidhiyo iroro taanaro. You can leave your number in the comment section tokutumira vhidhiyo iroro. Guys, zvinhu zvakadai zvinonyadzisa zvachose. Chii chakadaro chinenge ngozi. Vanhu vari kutambura kuwana masiwo ese kuti vaende kunyika dziri kure kunoshanda. Ivo vasikana vari kutoita havo zvechibhishu. Apedza ipapo oita live onyepera vanhu voisa mastars. Munhu ane vana vakuru achiita zvinhu zvisina maturo zvakadaro. Hazvisi zvinonyadzisa here nhaye vasikana?